Critics emutungamiri wenyika vana majara panguva ine vauya vachiexposa pictures emutungamiri wenyika vachinyatsouya vachida kuti vanhu vabhilivhe kuti aiwa mashoko akatogwa naBomi Shogeza mukanzwa kuti mutungamiri wenyika is now incapacitated, aiwa ane illness yainayo yevascular dementia. Panapa anouya achiprovide mapictures eita kuti vanhu vabhilivhe kuti mashoko aGeza aiwa munofanira kunyatsokufunga pamusoro pawo kuti ndechokwadi uri wasubscribe walaika utaumbe pele anotanga vachitsanangura nyaya yake panapa majara pamusoro pekupostponiwa kwepolitburo yanyatso kupa asign yekuti why the politburo yapostponiwa havana kupa reason kuti the reason behind the postponement ndeyei. Zvanozoratidza kuti aiwa pane sati zvanyatso kugadziriswa in their house the ruling party ZANU-PF, their house is not in order. Panapa panobuda nyora chiti ZANU-PF has postponed its politburo tomorrow, meaning today, due to Mnangagwa falling sick soon after the event at Heroes Acre yesterday. Insiders report that he is struggling with tinnitus and dizzy spells, but in a stable condition. In the past, Mnangagwa appeared in public taking pills. I'm sure my pictures are are showing on my Jerry Johnson. Name to me, you can get kare. I told you, good in public trauma pills. You never know today. Lagaravano, as you age, vanhu trauma pills, even vanhu 30s or 40s 50s vanogotora pills ezvinhu zvangosiyana-siyana, but panguva ino vakutora mapictures iwawo vachimatora seevidence yekuti vanhu vabhilivhe kuti mashoko ari kutogona naGeza vachipusha their agendas ave echokwadi. And then azouya nenyaya yake ari kutaura achiti muchiona kuchimisiwa that politburo anga ifanira kunge iriko nhasi inhau yekuti mutungamiri wenyika is not feeling well. Mashoko ari kubuda achitaura, but as you are seeing today, mutungamiri wenyika was presiding over the burial yaWinnie Mandela. Zviitiko zviriitika munyika yeZimbabwe tikuona kuti aiwa each and every faction ine mapropagandas ayo avari kuuya panapa vachilida evidence avari kushowa. Imboti mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Muna comment section medu mafungiro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.